Right, pamusoro yechangamire. Nyaya iri pamberi penchangamire inyaya iri pakati pamiliyoni mbiri vanovatezvara kune achangopedza kupa tora mhiko anonzi Edmore Pura. Nyaya iyi kuti Edmore Nkwasha uya kudaro ndipe pfuma yangu yakasara, mombe yomai, mombe yedanga, mbudzi 4, jira 12 meters plus $30 dzokusonesa, gumbezi plus $20, $400 kusambo, grocery $100 ne$600 mari inokwana kugoverana pakati paamai natete nemusikana. Mari yose ni $1,000 kusanganisira mombe yeumai, mombe yedanga, mbudzi 4, jira 12 meters plus $30 plus gumbezi ne$20. Ndiyo nyaya irimo makorokota. Maita sekretari atezva tinokupai nguva kuti mutaure nawo naye. Mari yokutambudza ndabvise zvinhu zvake pandiri kugara kuDotito Township. Ndatambira Bhukuru, ndakauya kuno, ndakaenda kukansero ndakamangana nyaya yangu. Nkwasha takauya kuno kudare, Nkwasha abvarisa nyaya achiti inini mbondimirira atezvara ndoda kutaura nemadzimai yangu. Pakabatwa mapfakazi muzukuru wangu nasisi vake vabva vatorana vaenda vabva vauya kwandiri. Ndakati inini pano mashoko yakataura Nkwasha. Mushure mokunge atimutsa kuma3 achiti ndanetsa nomwana wenyu. Mashoko aya anoti iyo hanzi mwana wenyu pamiri pake pari kudzikira. Inzwai, imimi izvozvi ndinotoona kuti inofunga kana kuti sekretari vakanyora zvisirizvo. Imboverengai sekretari zvavakataura, zvavari kutotaura nezvamaverenga ikoko, ndikuona kuti pamwe makanyora zvenyu mege. Ava vari kutaura nyaya pamiri kuti pari kudzikira pemwana wako. Ikoko imi makanyora seizvo. Nokurambana kwavo kumabanya ekurambana. Saka tokugumira pakuramba toti akapa Gukuru ndakanyoresa. Aiwa tida kuti sitifambe nezvamakanyoresa kuna sekretari. Aneka. Saka sekretari tanga waverenga, sekretari akaverenga. Imi tokupai mukana wokuti wokutaura ndika. Tida kuona kuti zvamakamangara ndizvo chazvo zvamuchazanangura. Usingapesanisa. Muchidimbu baba, mamangarira Nkwasha wenyu akaramba mwana wenyu muri kuda pfuma yenyu. Matopedza. Ukwese kuti nhumbu yake iri kudzikira aishotewa hazvina kana basa iri. Hazvina kana basa zvokuti kana nhasi pakatoburitsa bhegi kuti baba shuwa pfuma yenyu iyi amutambire nokuti mwana nhumbu yake yaidzikira. Saka ingotaurai muchidimbu ndiri kuda pfuma yangu akaramba mwana wangu akandipa Gukuru. Uyezve aifanira kungojekedza mudare kuti ari kuti kudii pamusoro pemwana iye nokuti pane kupiwa imimi Gukuru vatoramba naye. Aiwa ndakapuwa Gukuru tabatazoda kumangara. Then tamangara ndipo pakazovharisa nyaya. Vachitanza ariwo ndotaura nemadzimai yangu. Saka chingotaurai muchidimbu zvamuri kuda achinzwa Nkwasha. Nkwasha ndoda pfuma yangu mwana wangu waigara naye. Mwana wacho zvaita ipapo zvaita mwana wacho hazvina basa. Pamusoro yechangamire, pamusoro yedare. Zvechokwadi mwana wavo ndakakundikana. Ndokuendesa Gukuru ravazinga vakutaura sinange rataura pasanangudzwa. Ndachikumbirawo kuti dare ridzokere palist. Mwana wavo munhu akambenga akaroorwawo nemurume akamuroora. Zvakaitirana nezvakamupatorambwa ndizvizive. Saka tiri kuti inini ndakakundikana kugara nemwana wavo nekuda kwezvikonzero zvandinazvo. Saka zvechokwadi ndakakundikana kugara nemwana wavo ndakapa Gukuru ndakaendesa. Pfuma yavo zvavari kutaura indakati nezvo ndakatomboendesawo papfuma uyu musidzana sematarira vari kuita. Saka tiri kuti isusu musikana ari kutaurwa muvana wavo asi musikana, nekuti ane mwana wake, ane murume akamupa mwana masuromo.
pavakasvitirana nemurume wake wakampa mwana ine Ai. handinei napo Inzwaika. ini ndingoti Kwese kwamuri kutaura nditi. Pane pandiri kubata zvakanaka. Ndanzwa sekuti paverengwa uko pabuda zvisungirwa. Imimi maingoti chokwadi atezvara vangu vari kuda pfuma yavo asi ndine chikumbiro chekuti vajekese pfuma yavari kuda patakasiidzirana mojekeserwa. Imimi mochizoisa chikumbiro chenyu manje kuti aiwaka apa pane zvisungirwa mukadzi wangu ndakamurora isiri mhandara. Ndokuninyanya ndi good maita basa ande baba. Inini shuwa ichokwadi chakutaura kuti mwana uyu mubvana, mwana uyu shuwa anga akaroorwa nemukomana anonzi Marufu. Abaita se anga asina kuroorwa esachi anga akadistable chikoro then abata ndata se ndamuti iwewe ndikuda 1000 yofine yokuita se 1000 Pakuma maita zvakanaka baba. zvemukomana akambonyora zvekudhistebwa kwomwana tikuona kunge zvisina nyaya pakuti pamataura imimi nongotaura zvamaida atika tozojekesera ava wesi patanzo paristi renyu kuti mombe yakati mombe yakati kuti vatosiya kare mombe masunguru vazondakuziva kuti mwana wanga kunyasota ari kunzi pane mombe yeumai mombe yedanga kunzi 4 jira 4 meters $20 mbezi $20 $400 yekusango zvinosara $100 ne$600 ichazoekanogovanwa pakati pamai mwana pamataura nyaya yegumbezi yejira handika nemudzi handika zvisungirwa izvozvo zvisungirwa zvandika zvisakasa mombe yetimana zvisungirwa handika kurati kwazviisa pamunhu akanga mhika akaroorwa ndopari kuchema uti hazvipindirane pa ipapo chaipo ndasvika nai ipapo kwanga akambororwa kuzvakachichi aiwa zvakubvisa izvi zvavaifana kusungirwa zvandika zvavaifana kusunga zvida zvikure handika kusara chete kupuyukawe mombe mombe mai kunge paine mwana ekugarisana kwakadi vakaita ana irovo chete izvobuda izvi pamamasana kwanaita manyatanzwa mabasirika kuti vabatanidza zvinhu zviviri handika zvokurorwa kwakaita mwana wenyu handika nenyaya yezvisungirwa tikusikana mwana wenyu akabveka aine mumwe murume munoziva handika nyaya yezvisungirwa handika ino kusara izvi zvega izvi chakaita nyaya yezvisungirwa totaura bhezi jira mombe yechimanda nembudzi handika ndezvisungirwa kutaura kwaizvozvo ndozvamunobvisa izvozvo handika right zvatatara kuzachete kuti pfuma yakuda kuwata wenyu yakunangana chete kugara kwakaita nemwana wenyu handika nemwana akazvarwa kana anga aripo nemombe yomai kana mwana aripo nemwana vangani ndokatanga manya kupfuma uchete kuchisungiwa tafao vane vana vangani fambeti vakaita pamiri kaviri aka panga ndakutotaura paipaio izvozve havana here vana ipo pangati pamiri pakatobvirwa panga ndakutotaura pai kuti akamuti iwewo pamiri pacho pari kudzikira iye atombotestana vachionana pamiri pacho matevero vatatotengerana orit muchidimbu tiri kuti hapana mwana asi muri kuda pfuma yenyu izvozvo chero pakatoshaika mwana hazvitatidza kuti mupirwe pfuma asi tiri kuti hamuzochaja mombe zvakafanana mombe yeumaika mombe yeumai asi munoziva zvainoreva inomirira kuti matambudziko evana chichi uyezve panenge paine vana kana pasina vana pachivanhu chedu mombe yeumai ndinonzwisa kuti inenge isingachajwa asi zvisingatadzise pfuma kana munhu asina kana kuti mbereko paunenge abvisirwe aroorwa kana nyangwe ari musikana akati kana 40 years ozoshaya asina kana mbereko abvisirwe rekanda akagara pfuma yamutatisa mukwasha wenyu zitatisa panapa inofanira kupiwa mombe yemugoti handiti mombe yemugoti ndiyanofanira kudhimanda kumukwasha wenyu uyezve zvina grosari zvamutaura hapana tiri kutaura tichiti mukwasha wavo anofanira kupiwa mombe inozi yemugoti iwe fanira kupiwa baba
kwete kuti vati vopedze mukono masingiro chichi hapana grosari hapana abababa uye zvekuti zvakare mwana wenyu musikana wacho takaifanira kuti timuona aripo here ngauya musikana wacho Ngozi chakaita kuenda kutaura iye ndiye akaita se akarambisa mwana uyu aenda achitaura kuti iwewe ndichaita kuti zvese zvasara zvinabviswa nomuromo wenyu ndichaita zvazvisa zvinhu zvese zvose. Alright. O ava baba vakatora mukadzi wemunhu ndokubva gara izvi pachena vakatora mukadzi wemunhu ndokubva vati izvi zvisungirwa zvawaifanirwa kubvisirwa uri uku ndichasungira makazviwirirana. Right. Amusoda ndotokashamadzika kuti baba vanorodza mukadzi wemunhu kana vachiti ndakarambisa mwana wao nemurume wavo kureva kuti murume wacho angadi akayozomanya kudari kuti ndatorerwa mukadzi wangu namurume nini. Izvozvo zvazvikwa zvinomboitika. Handisi kuti kwakambowa here nyaya yekuti ndatorerawo Piremiri kuti ndikuda kufuma kune kwasho wangu. Mati mukuda chino chini. Zvipalisto. Sedzere zvakuda tinzwa. Avataura kuti mombe ine umai. Mombe yedanga. Mbudzi 4. Zira kuita $10. Mbezi $20. Right. Sevanhu vakarambana. Sina kodzero yekubvisiwa pachipo. Mombe yeumai it's okay nokuti pane mwana kawo. Mombe yedanga it's okay nokuti pane muchi mwana kawo. Hapana mwana. Hapana mwana. Ava havana mwana. Mombe yeumai inobvira pachipo. Ndikuti pane mwana. Kana pasina mwana hapana. Hapana mombe inobuda yeumai. Kana pasina mwana hapana mombe yedanga inobuda nokuti mombe dzedanga dzine dzichikaundiwa pavana munenge mukabereka. Dai muchinzi mukaita vana vaviri taiti pari kubuda mombe mbiri dzedanga. Kana mukaita vatatu tinge takuverenga vana ivo ndipo panobuda mombe dzedanga ipapo. Neumai ndipo painenge ichibuda. Zvino kana pasina vana hapana chinobviswa. Yamukatotaura chete yemugoti yokuti vakambogara naye. Bikira nayo ndiyatikatondisisi. Amboti asana kumuzwa yemuchitaura mukuti wokudii zvinoitika chivanhu chitenge tisinganyasochiziva ichokwadi munhu kana Uritse munhu kwanza kutaura. kana kuti akambokanganiswa pano zvisingazobviswa uyo anenge azotoro anotangirawo ipapo zvinenge zvaita kunge kuchipa-chipa. Saka ndodambudziro randadaona ranga rapinda apa tisingazive agreement yanga vachitsanangura ava kuti uyu akatora achiti zvinhu zvise zvichabvisa ndozvona ndisingazive kuti papana agreement yakamira sei. Asi muziviro wacho ndokuti kana akambotorwa kumwe pano zvinenge zvisabviswa. Uye inini ndakachida kubetsera baba kumukwasha wendichiwedza kuwedzera kudai. Munhu anoda munhu, vakuru vanoti anzi rinozomutsa musoro, rinohwarara romutsa musoro radini rawana. Zvaivimbisa zvisirizvo zvazoitika enhasi unoramba zvakare mwana wenyu. Zvinogona kuwanika kuti uno mwana akaroorwa nomwana wake, mukwasha anoti baba hamuna chamukaja ndoda kuti ndigare zvakanaka nei nomudzimai wangu anogona kukuitira zvese yokuti mwatitungamirai maita basa. Asi izvozvo nhasi izviki nokunzvona kuti izvi hapana. Iye mukwasha wanyari kutoramba ere tikuramba kwacho ari kutoramba nomukadzi kutoti akatorambiwa kana. Saka mukada kunzwisana muri kutaura. Mukadzi akaramba kare saka zvakaitika izvokutanga pakukuru takauya kuno. Saka inzwa ipapo pamwe pandanoda kuti tibatsirane pamwe ndepekuti kumashure uku mukwasha wakambobvisa pfuma yakawanda sei. Nokuti pandinoda kuti tisvike hazvireve kuti ukatora mwana wemunhu ukanogara naye murega kuita mwana unongomudzosera mahari. Hazvireve kudaro unorora. Saka sinoda kutanga tatombonzwa kuti mukwasha wacho akabvisa here
tozosvika pakuti mambo ozosvika pakupendera kuti anofanirwa kuzobvisa zvinhu zvakadii, chero izvo zvakakanzurwa anofanirwa kuroora, chero asina kubereka asi makagara nguva refu nemudzimai wenyu muchibikirana. Saka kuroora kuripo, asi tichibvisa zvisingafanirwi kuiswa nekuti mwana wenyu akaroorwa achibva kune mumwe murume. Manyatsondinzwisisa? Makamboroora makabvisa pamusoro Sangamire, inini ndakabhadhara mari yakaenda kumusaka wambiri ava inosvika 560 US. Vakasvika pakundiudza kuti izvoni iwewo wakabhadhara mari shoma kune marufu akabhadhara 650 US. aiwa tatoda kuti imimi musakombe, hatina kumbobvunza kuti maikombewa here vakuwasha. Tati mari yamakabvisa kumusha kwatezvara venyu imari 560 560. Alright, ndizvozvo here vama akabvisa mari? Ndakakwereteswa 400. Ndati mukuwasha wenyu akabvisa mari yeroora. Musakwereteswe kana asina kubvisa haana. Aiwa kamuti tume zvokumubvunza. Tati mimi mukuwasha wenyu akatuma sadombo akaroora akabvisa mari, ingosangana nemunhu. Makatumani baba akaendesa mari kwatezvara venyu? Pamusoro edare, nyaya yekuita complicated, yanyaya yekurambirana zviri paground. Tati makatumani nepfuma ye500 ndo vakatora mudzimai wavo ndiyakatora mari kwandiri vakaenda nokubocha. Ndiani? Ndo vakaita sadombo. Mira musati ndakutaura nyaya yakaita izvozvo parudzi rwedu vanhu vatema atizive tsika yemaroorero yekuti unoita sadombo mudzimai wako. Dai kwakuri kokuti mariyo yakaenda pamurawo manje munofanirwa kuti muzotuma sadombo achitevera monyorerana. Sadombo natezvara vako vowirirana kuti ishuwa mari yasvika iyi. Pamusoro edare ndine list iri panapa, handizoti mapaid avaitika mapaid acho. Alright, ndatisangane nemubvunzo nyaya inoreruka nditi zvakanaka. zvekubvunza vagomba ndezvekuti pepa iri lisi ramunaro rina paid handiti rakaendana ndikati rakabvanani kwatezva tombomira ipapo ndopamati mudzimai wenyu here tenda good ndo panotaura vagomba kuti makambovanekereka bhuku kanzi chisina munyai chinorova makambovanekereka okendidzendi pane kabhuku kanzi chisina munyai chinorova kabhuku kako zvakaireva kuti mukatuma mukadzi wenyu teererai vanhu vamwari, mukatuma mudzimai wenyu achienda nemari kwatezvara wansi yatosvikeko kana mukatomiti ndeye kuroora asienda nemudzimai wenyu igrosari yamabvisa kwatezvara. Mukatuma ndisaka pakanzi panoda dombo kandi panoda munyaya ndiri kuitira kuti aite witness, ndisaka pakanzi pakuroorana panoda dombo. Andakakudzwa grade 1 ukabvunza vana vegrade 1 izvo kuti anonzi dombo ndiani kati munyaya ndiani, andokupindura zvakajeka kuti inhumwa pakuroorana mwana wegrade 1. Asi mimi ndofunga kuti mutori mukuru chaizvo motaura kuti ndakatuma dzimai rangu kunopereka pfuma yekuzviroora iwo. Okay, ya ininiwo panapa iri listi rakabva kupi? Ndiwo vakanyora vatezvara. Ndo vakanyora. Izvozvi munoona listi redu manje rinotidzosera pakuti makanga makawirirana. Makatadza nei kukanzurisa zvinhu zviri panapa izvi. Pakatori nemari yekusoneswa kwemachira, jira 12 meters, gumbezi rababa ne$20 pamusoro, mukono wemasungiro 1, mombe dzedanga 5, mombe yeumai 1, mbudzi dzemushonga 4. Listi racho muri kubudisa futi ndimi. Ende manga makatochengeta muchiziva kuti ndichabvisa pichani. Izvi chandinoziva ndechekuti kana radzoka rakadai so pamutemo munodzosera sadombo. Ende aimondibvunzira kwatezvara vangu izvi mudzimai wangu inini ndakaroora asiri musikana. Makapafambisa sei baba? Iri listi pamusoro edare rakauya 3 weeks ago patakagadzisa nyaya ndo parakauya. Alright. Saka pakanaka ndizvozvo here baba? Listi harindomboya baba. Rakauya kumashure shuro. Mashure chaiko. Ya mira pane patoda kuenda. Rakauya kumashuro. Ndirori here dauti mutange marikona.
nokuti ndine mubvunzo wandoda kuzobvunza. Abereki nyararai. Lisiri kana mese muchiwirirana kuti lisiri ndo baba ndo lisira mukura muti matipakera. Baba ndo lisira mukutenda kuti ndo lisira rakauya rato. Saka pa time amupikisane tinoverenga lisiri neswa date. Ayo mirai pandani chida kwese kwemadheti zvako hakusina basa ndandoda kudzokera pana baba pavati mukuwashana kuroora matenderana palistiri kuti ichokwadi listiri mukuwasha akabvisa mari. Inini zvandiri kuti mukwasha akandikweretesa 400 US ndichida kutenderedza mari iye ndichida kutenga mombe ndichitengesa. Ndabva ndatenga mombe 1 mhono mhuri yaini abva nditi mombe iyi yakanaka kana muchida kusamudanga sezvo isu taizoda kubvisa pfuma ndipo paakati pfuma iyo chitinyorera ilisti asaka akaroora ndokuroora kana makatozvitenderana imi masi makazotonyorera nokuti imi makati haana kubvisa pfuma makadaro babaka hazvibude zvakanaka imimi makatonyora $20 paid $10 $50 kwese kumaitoti paid ndoda kuti mukuwasha akaroora akandikweretesa chiri chikwereti akazonditi chiita se chimakai motikarisi chiisai kuna changamiri washa wena ubachikarati because yoshenza pfuma unowana wako ukamu nyango wakafa amira hizi yote ukazitararoa baba nyango dai ndinotenga mali ndio mkambie sasa nyaya kama ibaba yumira iri mai ndodai sikazoti iye mkazi wako ndiye akataka mye kauti yeye akawake ndio agara pasi chani Professor Yodari vanyaya vaita zvongwimpuzo aiswa uyu achinjwa aiswa uyu achinjwa ini handina zvaindaita mukati mazvo havana kubvira vamboshanda nokuti vanga vasina simba rekuti vapinde mukati mazvo zvaita senge tainyaira ini navatezvara nemwana nokuti vanyaya vaishava pamusoro pazvo plus mukuwasha ari kunyepa futi ari kutaura kuti hanzi list rediri takarinyorerana 3 weeks ago date panapa riri kuti 6 October 2023 ya mirai vatange vanga vambowirira ate vamboti tisingakuvharirei kunze nyaya yende kuna changamiri ndakeza kutaura chete kuti padara akabva kunyeka panenge pachinyepa watokumbira kupota pachita tsara murai kana kuti atingaitira nekunga tozonyetera kuti ndizvozvo right aisei kuna changamiri pamusoro changamiri kana inyaya changamiri yakunoti kuchiikomberi nyaya iri ndofunga yanga yasvika chaipo patatisina tsoda pekutofunga magutsikana here atezvara ndizvataurwa kuti zvisungirwa zvinozvisungirwa zvii ndofunga manatso pabata handiti zvareva zvinhu zvamamakanyoresa kuti ndinoda machira ndinoda chii zvese zvazvibviswe ndinoda kwekuti uyu akazotorwa anga akakanganiswa kare zviri kunzwika kuti zviro zvamamakanyoresa kana mamusingazvizivi kuti machira anongobviswa chiri kune munhu asina kubvira akanganiswa ndopanomviswa machira mbudzi zvese zvamamakanyoresa izvozvo saka izvozvo hazvibviswa mombe yedanga indozobviswa kana mundanzwa vakanzi mombe 5 dzedanga zvareva kuti hapana kana mwana akanga akaitwa zvatoreva kuti hapana mombe inobviswa yedanga saka ndiri kuti hongu mukuwasha musva anayo iri kugara kwangaita nemwana wenyu anofanira kubvisa pfuma asi pfuma yaanobvisa zvese zvatataura zvese hazvibviswa ndaida ngoziva chete kuti nguva yavagara pamwe chete vachigara vari vese semurume nemukadzi vagara nguva yakareba zvakadii nguva yavagara vari vese pavatanga kuti vaturana vane nguva yakareba zvakadii 2023 saka vane almost 2 years vachigara vese
Saka ndikuti inini sachangamiri chii chamuri kuda kune mukwasha wenyu kuti akubhadhara tisingataure zvese zvamanzwa kuti aabvisei. Sizvambotora nemuambotaura kuti panoda mugoti wekuti vanga vachibikirana. Zvamuri kuda imimi kuti dai anga andibhadhara zvakati mwana wangu. Zvisiri zvatataura zvese zvezvese. Isusu takuda kubvunza madzimai acho because madzimai acho ndiyabikira murume uyezve pane imwe midziyo yakatengwa mumawadhiropu akakwereta chibvisa up down vaakudzingidza mukadzi achitaura kuti wadhiropu yatakatenga mumba imomo iwo ndiochanda kubhadhara mari iyoyo zvese izvozvo zvekutoti varambana zvakazi pamwe vachanyengererana vodzokerana futi. Asi kana vazorambana vanofanira kuuya kuno kudai vorambana zviri pamutemo. Kana pazoitwa sharing of property yekuti akubatsiridza kuti mudziyo igoyewe tozozviita futi zvinogona kuitwa. Asi zvanhasi tiri kuti isusu zvamuri kuda kuti imimi pamakore mairi avagara vari vese zvamunoda kuti imimi mubhadharusa baba akabereka muda chii kunyange pasina kuita mwana. Ndikudaita ndizvo. Nyarara yaviri. Pakabatwa mari yakambobviswa yainzi kutendenge inzi pakabviswa 500 pamusoro 400 plus $100 yegrocery. ndachikumbira kutaura pamusoro iyi tichiri kugarisana nemudzimai wangu zvakanaka natezvara kwakauya munhu aitengesawo chigayo ndikati ndokutengera chigayo choshanda mushandira tanga ida kubhadhara deposit ndakabhadhara deposit ye160 ndabhadhara deposit ye160 munhu wechigayo akazowana mari yake akauya akadi akadzora mari iyayi mari iyayi yadzoka ndikati no mari iyayi ndakatengesa chigayo imari yaida kutongoenda kuti ndaida kuti mushandise kupatechi yemaroora vakati iwo chisa mari iyo pagrosari $100 handiti ndivatezvara saka tiri kuti zvisinei ivo vairamba asi ndati ndizvitaure tingange takudzokera mumashure regai tingoenda atezvara muchapiwa mari yemugoti ndiya muchapiwa yekubikira kwanga vachiita zviri kunzwika ndisingazivi kuti tiri kuti yemugoti kubika kuti varambana here kuti vakatorambana gugu racho makatotambidzana zvakatoa pandiri kuti muchapiwa mari yemugoti but mari yemugoti yamuchapiwa iri mombe muchapiwa iri $300 yemugoti ndiyo yamuchapiwa yekuti vanga vachibikirana muri kuzvinzwa ndo mari yamuchapiwa $300 yemugoti mukwasha ndoda kuti muzobhadhara $300 yemugoti yekubikirwa kwamwa muchiita mari iyo ndinoida panopera masvondo 3 makakwanisa kuona iri mombe yakasumuka munoya nayo makakwanisa kuona iri $300 munoya nayo tobva tapate zvaraini zvinonzwika ndo zvandiri kuda chete izvo yaine mari iyo 300 kana paine mombe yakasumuka yemugoti ndo yandiri kuda iyo plus zvamakaita zvekuti makapanana gubhuro mega gubhuro rinoiswa muno mudare mamambo ndo zvinoitwa munorambana mudare ramambo racho vakaripa muzukuru ari kumashure kunde akapuwa kupona iyo yatopera isisiriko mazvinzwa parinzwa chikama kana iri yegupuro munozofana kuzokwira dare morambana mudare mamambo zvamunoita asi zvanhasi tati isusu $300 yemugoti ndiyo zvikuda mobva madzorera kuti mari yavo yedare yavakakwirisa dare atezvana mari tinoita panopera futi masvondo 3 tobva tadzorera mari yavo yedare yavakakwirisa zvakadaro zvamunobhadhara chete azvomukuti vachafanana gupuro uchangamiri ive akatotama vaigara vari vese saka akatotapa pamba paigara pacho vakaenda kulokesheni uyu mukadzi asi pari kuchechi vabvaroda zvinhu zvake abvaenda vaigara dzimba 2 dzavairocha saka imwe yaitwa kicheni imwe zvitwa chibedroom saka pavakadesana pacho vabvatora zvidziyo yake yanga iri mumba mapureti chichi vabvasiya mwana uyo ari mumba imomo auya awana uyo asipo abvatora midziyo yake abvatakura achienda kulokesheni izvo so isitongoti mwana anaiye byosi asiya haana kunyaya yegupura matao takapiwa kana vanhu vakapiwa vanhu vanga vakarambana kana rakasvika regupuru kwamuri makatotambidzwa mangadzokerana patikauya kuno kwavadzokera atibatsiranei pangu macho
apa padatezvara nekuwasha panenge padarika chikamu chokutanga handiti pasara variitika handiti saka variri tikaitsanganisira ipapa tinogorosperera aidha mukadzi achakwira dai aidha murume achakwira dai imimi nekuwasha pari zvinhu zvikwenyu mambocheka avaira nofunga yasaida kunana vairara chete mapiwa kwenyu mobukamuka kosara variri toziva vairara ichapera sei kuti tikamhanya pamberi dzakupinda tupaachitodzora saka imimi nofika ikakamuka ikadaika muzuruza waza kana makagutsikana negupuro chasara chete imimi chiitai kuti kana vachinetsana nyaya yemuziyo muchiinda kumadharedzi musavabatsire kugovana zvinhu zvavo aiwa tikureva kuti apa havasi kugara vese ndo zvangandauda kuedza aiwa zvamuri kuita manje muri kuramba muchitenderera panzvimbo 1 gupuro iri raiva rekutanga pavakauya kudai ndokubva vakuwasha withdraw nyaya vadzokerana nemadzimai ava bva vangoramba vakabata gupuro rekutanga ava vabva kuno kudare withdraw case ndokubva vachidzokera uku kurambana nemukadzi asivo vanga vatenderana saka kureva kuti kurambana kwavo ndokuri kunzi namambo ava vaviri ava pari zvino tiri kuti havasati varambana zvakwavari marambanirana avachaita iyo kana iri pondo kana riri dhora rarenyu rekudya mukuwasha ndiye achajekesa kuti mukadzi achada here kana kuti amai ndiwo achajekesa kuti murume havachada here asi sekududza kwamboita mukuwasha ane kodzero yekuramba mukadzi wake zviri pamurava nekuti adudza kuti mukadzi andichada yapera secretary. Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, Nambenda Nao, kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva saka ndauya naMr Kechi an expert wekulogos solar tech timbovabvunza kuti zvakamira sei yakamira sei package yedu. So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy a power my lights, energy saver lights up to 15, and then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa tita kudawo from 5 kVA 6.2 kVA of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo yechi ye 5 kVA, and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly vanoda zvekutaurirana vemalabor vematerms macivil servant nevane macustomized service vanokubatai here? So kana makuda pakuitwa zvemapayment plan facilities or credit facility with just 1.5 you can have this solar system or deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako wanakirwa waenda manumbers awasiko wataura ndo ari kubuda pascreen apa saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.